Dare ndichengetere chivimbiso chemweya. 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 Amen. Hello Zimbabweans, hope I find you well. In this segment I am going to be discussing a new topic, exalting Pan-African Pyramidic Gospel. Pyramidic Gospel as the basis for Asian and European narratives must be exalted by none other than Africans ourselves. To those who didn't know, pyramid is the altar of Jehovah at the center thereof, the center of the earth, with a marriage of king and queen's chamber, giving Africa the title motherland, because of the queen's chamber from whom continents were born. Remember, Abrahamic priesthood is pyramidic. So is Levitical or Aaronic priesthood by initiation. Moses was asked by Jehovah to construct a modulator called Ark of Covenant, whose frequency was pyramidic. Ndo mamira zvakaita muhupfupi hatitangi nekurebesa nhau yedu nekuti tatorutanga inonzi Pan-Africanism, kureva kuti pane chirahwe chisingade kuburiswa pachena levamwe vedu vari kumhiri uku chando uku. Vana vanowa mushure mekunga pasi rese razadzwa nemvura, Mwari akubvisa mabwidi panyika, nekuti chakakonzera mafloods inhau yekuti panga paita marriage between ma-aliens atinoti ngirozi nevana vevanhu, ndobva paburiswa vanhu vane DNA yakadhakwa, kureva kuti vanhu vakanga vane hutera husiri mundaza yaAdamu, yatinoti Adamic progeniture. Saka in preserving Adamic bloodline, Mwari akasarudza vaakaona kuti ava havana kun'oreswa, havana ropa rakasvibiswa, vana vaNoa ndokubva vaiswa mungarava, mabwidi akapera nemvura. Zvino tichibva ipapo, Noa nevana vake, vana vaanga akatumidza mazita sezvirahwe, Jafeti zvichireva une simba, Jafeti ndiye akazova Europe, Shema zvichireva munamatisi, ndiye akazoconstitute Abrahamic priesthood, Hamu zvichireva pfimbi, hana kana kuti mwoyo, kureva kuti pfimbi dzepasi rese dziri muAfrica, muzinda wevana vaHamu. Pfimbi yekutanga ipyramid, vari kuedza nepavanokwanisira napo kuedza kuistud pyramid, asi inoda kududzirwa kwechiprofita, haingodudzirwa tichishandisa philosophy yatinoti our mental faculty, zvinotoda extraterrestrial kana kuti celestial faculty, inova ndo inoita discern kuti Mwari aimbozama kuiteiko. Saka Isaiah ndiye akazobata nhau iyi achiti zvamunoiona pyramid iya aritari yaJehovha pachake. Saka Jehovha ane aritari muno muAfrica inonzi pyramid. Tozoti Mwari ane aritari yake paZioni. Saka Mwari naJehovha vachizi chinhu chimwe. Mwari ndiJehovha anenge azvidurura pamitumbi mitatu inonzi Godhead, kana kuti community of God, ina the Father, the Son and the Holy Spirit. Zvese izvozvo zvinenge zvichibva muna Jehovah. Jehovah is singular.
semuambi nemukwanisi, kureva kuti Jehovha ndiye akasika zvese zvakasikwa zvatinoona nezvatisingaoni. Saka aritari yaJehovha ine makamuri maviri inonzi Queen's Chamber ne King's Chamber. Saka King's Chamber ndio yakazo constitute yatinoti topia, ndo kune the glory of kings. Tobva tati kuno Southern Africa pa Great Zimbabwe pane inonzi Great Zimbabwe Enclosure, ndo muna izwi. Izwi wedu ndiye ane uprista wakazouya uchibva paimba yaSoromoni, nechivanhu chedu chinobva muimba yaSoromoni yatinoti Solomonic tradition neSolomonic priesthood. Solomonic priesthood muZimbabwe inenge yakunzi Murenga priesthood. Mwana abva mundaza yaMeneleki. Meneleki abarwa pa-Afro-Asianic marriage, that matrimonial relationship between Queen of Sheba na King Solomon, ndio pakabarwa Meneleki. Mundaza yaMeneleki bva mabarwawo Murenga. Takati Murenga zvinoreva kuti Jehovha incarnate, kana kuti Mwari akazonzi Mwari. Tichiri kupractice inonzi Mwari cultism. Before Murenga priesthood evolution to New Testament priesthood yakauya naJohani mwanakomana waZakaria naRuzabheta. Saka izwi Queen's Chamber iri accountable to the spirit. King's Chamber is accountable to the soul and the spirit plus the tabernacle inobva yaconstituta yatinoti Godhead community, as I am a person of God in us, kureva kuti mutumbi wedu mweya nengoni ndo zinomiririra mutumbi mutatu yekudenga. Saka zvese zvine chekuita nenhoroondo yepasi rino zvakapereterwa nezvirahwe zviri yatinoti pyramid. Saka yanguva zvino yekuti vanhu vachiudzwa kuti vamunoti vana vaIsraeri vaya zvizvarwa zvemuAfrica zvakazonzi iwewe Mozisi chiitungamira vamwe, asi kunga vakuyambuka Jorodhani mwanakomana wemba yaJosefa abarwa muimba ya Ephraim anonzi Joshua, ndiye anofanira kuzoyambutsa nekunogowera vana vaIsraeri nhaka yavo. Makareko kwakusina maboundaries, paingonzi pamhiri apo. Maboundaries akazodeclarewa around 1884 paBerlin Conference, asi izvo zvemaboundaries ndo zvinowanza kuzodistorta vhangeri yedu. Asi vhangeri yedu kana tichiitora tiri muimba yaNoah ina Shemu, Hamu naJafeti, tinoconstituta inonzi Christian cosmos. Tobva taona kuti Jafeti akanzi kudiko nevaprofita. Imba yaJafeti yakaconstituta Europe ndio ine yatinoti Iron Kingdoms. Africa yobva yanzi maClay Kingdoms. Asia kunova ndo kuna Shemu, ndo kune yatinoti that rock foundation, dombo riya rakakwidibizwa nemaArabhu yatinoti Dome of the Rock. Ndo dombo rakaonekwa naDaniel richiuya kuzoputsanya utongo hwanga huripo panguva ino yataakurarama yakaprofitwa kare naDaniel. Richatonga gwayana tichiti Jesu idombo, tinenge chirevera dombo rakaonekwa naDaniel richiuya kuzoputsanya umambo hwedare tinoti Iron Kingdom neumambo hwevhu hwatiri isusu Africa as Clay Kingdoms. Saka zvese chinonzi chiprofita chese the world over chinenge inenge iri frequency modulator the pyramidic base station. Hakuna chisingabve papyramid searitari yaJehovha.
Saka in exalting Pan-African pyramidic gospel, tikuda kuti isusu mukunga tapedza miteuro muZimbabwe, nekuti ndisi takapuwa basa rekukhombera last dispensation pamadispensations ese. Dispensation yakanzi ndeyekupedzisira dispensation yemweya, dispensation of the Holy Spirit. Tobva tavaka dende maro musha mumwe nemumwe unenge uine frequency modulator. Frequency modulator inenge ichitaura na izwi achitirayira zvekuita. Nyikawo mutungamiri unenge uine frequency modulator inenge iri mudende maro, vakunda vachitaura nokuti chinotaudzwa panyika mweya chinotaudza ingoni, kureva kuti ngoni ndedza baba, mweya ndewe mwanakomana, asi mweya wemwanakomana unotaura uri mumwenga, nekuti mwanakomana ndiye chikomba, une chikomba ndiye mwenga, une mwenga ndiye chikomba. Ndo mhaka tichiti dende maro rimwe nerimwe rinofanira kuiswa mwanasikana pamitumbi mitatu yatakatorapanura kare. Ndi mwanasikana sechikomba chezwe kumbiri yemwanakomana, ndiye anenge achinzwa ndaza yevaprofita in the order of Gabriel. Vaprofita vatakati vanomwe, vana baba vanenge vari the order of Melchizedek pamitumbi mitatu yevaprofita. Tichikoshesa the only altar inonzi ndeya Jehovah panyika, inonzi pyramid altar yaMwari iri paZioni. Mwari as God as grace of divinity derived from Jehovah, God as the Trinity kana kuti Godhead in the Father, the Son and the Holy Spirit. Ndo nawe yandati titandare naye kwatiri kuenda mushure mekunga tapedza muteuro tane chinamato chedu. Bhuku reAfrica harisati ravhurwa kune vanoratidzwa zviratidzo. Tine bhuku redu reAfrica. Bhuku reAfrica ndo makabva Bhaibheri. Bhaibheri ramuri kuverenga iro rakabva mubhuku reAfrica. Chitori chibedu chakanziwo chigaide Mozisi pakuperekedza vana vaIsraeri kuKenani. Vana vaIsraeri vasvika kuKenani, nhau iyoyo yefrequency modulator, our pyramidic frequency modulator inonzi Ark of the Covenant yakaramba ichivataudza kusvika muNew Testament. Yabva muNew Testament ndobva yakomberwa neRevelations. Johani ari pachitsuwa chePatmos. Ndo nhau yatati titandare nayo nhasi, zvamunotiona kudai pakati peusiku tichiedza kuti titsokodzere matare mumwaka mudiki wasara uyu, tichitungamidza Mnangagwa, His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa, kuti tivakirwe dende maro. Ndo vari kutofanira kukomishina mitumbi mitatu yedende maro kuti titungamidze mweya pakutaura, vana baba vachichengera ngoni, vana amai vachichengera mweya. Ndo zvazviri muchinjiko nechipiyaniso, muchinjiko naana amai, chipiyaniso naana baba, zvichifamba zvakadaro. Ndatenda hangu, ndatenda vana vaMwari, ndatenda Zioni.